vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma yakamira sekudai: ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 41 years ekuberekwa, but sikarudzi yangu haichatoshandi. Zvaizvezvi mukoma Nash, nesituation yandiri kusangana nayo, ndiri kutsvakawo munhu wekuti anokwanisa hake kushinga zvekuti anogara mumarriage kunyange ndisingakwanisi kuzomupa bonde, but munhu iyeye anofanira kuti ange achiziva kuti iniwo ndiri munhu wekuti ndinofamba munyika dzakawanda dzakasiyana-siyana. Saka kana kuri kunzi akazoda kuzoita gumbo mumba gumbo panze, munhu iyeye ndinokwanisa kuzomuisa rukawo. That is what has brought me here. Saka chakakonzeresa mukoma kuti ndige ndichizosvika pandiri pari zvino ndechekudai so: ndaiva munhu wekuti ndaiita zvemagemu mukoma, kana mukadzi wangu aitozviziva kuti uyu munhu wemagemu. Saka ndainge ndiine imwe mhuri yangu kuZambia, ndakazorambana naye zvake mukadzi wacho mushure mekunge azviona kuti ndainge ndichidanana nefrendi yake. Chakandirwadza pafrendi yake ndechekuti ndainge ndisina kana kumbogara ndakarara nayo frendi yacho. Ndo zvinonyanya kurwadza izvozvo semunhurume, kuti unodyiwa at the end of the day wabva wazonyimwa makumbo. Paya paunenge wava kuda kunopiwa makumbo, then madam vobva vazofind out about everything. So mukoma Nashe, ndainge ndiine vakadzi vangu vaviri but vasingazivani. Ndaiti kana ndiri kuZambia ndaiva nerimwe line randaishandisa, ndiri kuZimbabwe zvekare ndiye ndichingoti network. So ndakazoti one day mushure mekunge tava kutodanana zvekutodaro nefrendi yamadhamu vangu vekuZambia, pandainge ndiri kuZim mukoma, hameno kuti chii chakangoitika, mamessages ndokubva atobatwa paya namadhamu. Saka madhamu mukoma ivo vakaona kuti ndaiva nomwe mukadzi wandaitaura naye wekuZambia. Ndakabva ndangorova copy and paste ndichibva ndatoisa phone number dzake kuemail ndichitira kuti ndizokwanisa kuzorova marecovery. Saka kuna madhamu ndakabva ndakumbira ruregerero ndokubva ndadelita mafone numbers aya ndichiziva hangu kuti kuemail ndinenge ndiinawo mafone numbers iwawo. Saka mitsi dzangu pandakazonodzikanganisa ndepekuti ndakabva ndazonoseva mafone numbers aya kune email iyo yandainge ndichishare nayo namadhamu vangu vekuZambia. Ivo vakatoshamisikawo kuti ko mafone numbers efrendi yavo ava kutsvakei kuemail. Havana kana kumboita papazi or anything, vaitonditi pano nepapo vonditextera vachinditi baby I am missing you, munodzoka rini? Ndainge ndakatofara paya ndichitoti hapana kana zvavari kumboziva, since ndainge ndagadzirisa marriage yangu yekuno kuZim. Ndakabva ndachizoenda hangu kuZambia ndiine load yandainge ndiinayo. Ndasvika kuya mukoma madhamu ndakavaona tikatamba bonde redu ndokubva ndazova dismissa. Saka ndakati ndichiri padepoti paya ndipo pandakatanga kucommunicata. Ini ndaifungidzira kuti ndiri kucommunicata nefriend yamadhamu. Izvo skiri rainge rakarohwa namadhamu nderekuti vakabva vanorova sim swap. Vakati varova sim swap kudaro mukoma, then ndokubva vachizotanga kutaura neni vachiita sekunge ivo ndivo friend yavo. Iniwo metsi dzacho ndainge ndisitomborina kana kumbogara ndakadzibata. Tava kutokurukura paya tichitotaura nyaya dzerudo, tichitoudzana mashoko erudo. Mukoma Nashi ndakabva ndatoudza munhu kuti ndainge ndichitomuda pagraundi zvekutodaro, akabva anditi iye ainge achida mari kuti akwanise kusvika pagraundi because ainge asina mari. Ndikabva ndati zano nderipi? Ndikabva ndazokumbira madhamu mari, exactly mari yavainge vandiudza ivo vachinyepedzera sekunge ifriend yavo kuti kana ukandipa mari yakati ndinouya. Ndokubva ndakumbira madhamu, vakangoti kiki muri kuidii mari iyoyo? Ndokubva ndavanyepera paya, vakabva vanditi iripo. Vakabva vazonditumidzira mari iyoyo mukoma, ndichibva ndangoforwardawo kune friend yavo. Ndaifungidzira kuti ifriend yavo, izvo ndiri kutongoita forward back kwavari mukoma. Saka madhamu vakazosvika padepoti zvavo late hours. Iniwo mukoma ndainge ndatogadzirira ndatonwa makongo dust angu nei mukoma. Sabhuku vainge vakaita kutsamwa ipapo vaine hasha, ndichiti munhu nhasi ndinorara ndichimupedzera mukoma. Ndakazoti
ndava kuenda kugedhi ndopandakabva ndatoona kutoti vainge vatori madhamu ndakapera power. Ndokubva tatanga kufamba zvedu vachindipopotera, ndikabva ndatongoona kutoti panapa kutonyarara zvainge zviri nani. Takazoti tasvika mutraki mukoma tikaramba tichingonetsana paya, then ndokubva tarara zvedu mukoma. Saka mangwana acho makuseni ndopandakazomukira ndichidzoka kuZimu. Saka handichazivi manje kuti akandigadzira pakati pevakadzi ava vari vaviri ambori aniko, because sikarudzi yangu ndopandakatanga kuona kuti yainge yava kuramba kumuka. Kunyange murodhi ndaitoti kana ndikakecha kuti unge uchiikerenga kana huri racho raizosvikawo pakuneta chichitaura kuti shamwari wava kundishuura, wava kundikuwadza, because bonde racho kutoita wakatoita yekutobata, because inenge isitomborina kana simba mukoma. Saka ndiyo nyaya yazondiunza pano. Ndiri kutsvakawo vamwe vekuti vanokwanisa kundibatsira, because n'anga dzimwe dzandinoziva mukoma like ivo vanongotaura zvinhu zvakangosiyana siyana. Umwe anonditi ichi chirwere chamwari, ndo zvawakangotarirwawo izvi kuti sikarudzi yako ichasvikawo pekuti inenge yava kusashanda, inenge yaneta. Vamwewo ndivo vari kuti makagadzirwa kuti ndinge ndichiudzwa kuti wacho akambondigadzira ambori aniko mukoma. Ipapo ndo pari kunetsa. Saka manje ndava kutsvaka hangu munhu wekuti anenge asina spiriti yechihure. Vakadzi hangu ndinovaziva kuti munhu kana ari desperate for marriage anokwanisa kuti ndinozvigona, but kana ava mumarriage ovatanga futi kucomplain achiti bonde handisi kumbori piwa ini. Saka ndoda munhu wekuti anotopinda mumarriage achitozviziva kuti tinokwanisa kana kutorova kana gore rose pasitomborina bonde. So ndiyo nyaya yangu iyo yandiinayo mukoma Nashe. Kune vamwewo vanenge vakaroora vakadzi vekuzambia, please musazotamba nemwoyo yavo, because ivo vanoratidza kuti kana vatoda munhu vanenge vada, ende kukugadzira haamboteti kukugadzira. Mukoma mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Pakaipa hanzi anenge achida kuti ndobva ndatomuisa rukawo mahwani apa uiswa rukawo apa uchitoziva kutoti hakuna ladies, is it possible? Hanzi handisi kuda munhu anenge ari desperate kuti anongoti nekuda kwekuti ndiri kudawo marriage obva atouya. Ndotoda munhu anenge akatoshinga, anotozviziva kuti anokwanisa kurarama hanzi gore rose pasina bonde. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi I'm very lonely. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndinoda kureururawo kuti inini ndiri n'anga, but ndiri n'angawo yepafacebook. Handina kana masimba andimbori nawo inini mukoma kuti ndige ndichizosvika pakutengawo motikari. Inhau yekuti ndainge ndichitoshandisawo mazita edzimwe n'anga dzemunomu muZimbabwe idzo dzinonzi dzine masimba. But mukoma right now chinondinetsa ndechekuti ndinotodyira vanhu mari ndichitoshandisa mamwe mazita, but vanasekuru vacho dai kwanga kuri kunzi ivo vane masimba. Why is it kwandiri kuno vasingakwanise kana kundipengesa kana kundiroya? Chavanongoita ndechekuti vanongozokufonera vachikutuka vachikupopotera, instead yekuti kana uri n'anga inenge ine mazisimba unongotumidzira kazvikwambo kune munhu uyo anenge achishandisa zita rako achibira vanhu mari. Kuti tige tichizosvika pakubira vanhu mari zvekuti ndakabva kuSouth Africa ndikauya kuno, uye zvekare ndiri kutorarama kaupenyu kanotonakidza kasoft life nekuda kwekudyira kwandiri kuita vanhu. Chakaitika ndechekudai so ndainge ndiri kuCape Town kudaro ndakabva ndazojoina rimwe group. Kune group revanhu vanonzi ivo vane mashavi, vanoita zvemashavi. Saka vanofamba mumasango akasiyana siyana kuenda kugungwa vachinorasirira mhepo nei vachitungamirirwa nen'anga. Saka ndakabva ndajoina group riya because ndaitozviona kutoti painge paine zvimwe izvo zvainge zvichiitikawo kwandiri zvandainge ndisinganzwisisi. Saka takati tiri kuya ndo pandakatanga
kudzidzawo zvakawanda mukoma. So mushure mekunge ndadzidzawo zvakasiyana siyana ndipo pandakabva ndachizotangawo rangu group. Saka rainge ringori group rekuti ndinge ndichizosheya maherbs nevamwewo vanenge vachida kudzidza mukoma. Saka vanhu vazhinji vakabva vangotanga kundirespecta, vachingondipa respect, ndava kutonzi sekuru, ndava kutonzi sekuru paya. Vamwe vava kutotanga kutondifonera vachiita sei. Iniwo mukoma ndikabva ndatotangawo kutozviitawo sekunge ndiri n'anga mukoma. Pane pamwe apo pandakabva ndachizopinda neumwewo mumatare. Ndakati ndapinda naye mumatare mukoma, ndainge ndichitongorovawo guesswork. Mufesi uyu akachema pafoni achitoti, sekuru, zvese zvamandiudza ndo zviri kutoitika muupenyu hwangu. Ndobva ndamuti shandisa chakati nechakati nechakati. Akatodzokawo kwandiri achitoti zvainge zvaita. Zvino mukoma ndo pandakazoti one day ndiri paFacebook ndikabva ndazosangana nechimwe chiposti cheimwewo n'anga. Ndikabva ndati but inini ndokwanisa kutoita marika, like ruzivo ndagara ndiinarwo ruzivo rwacho. Saka zviri nani kuti ndinge ndichitongotanga kushandisa zita remunhu uyu ane mbiri, ndinge ndichitongoita mari nembiri yake. Saka ipapo ndainge ndisati ndabatwa nemweya wekuda kubira vanhu mari dzavo. Ndaitozviudza kuti zvimwe kuda vana sekuru vacho vanowandirwawo. Saka isusuwo tinenge tichiri kudawo mbiri, tikashandisawo mazita avo tobva tazoitawo mari, tobva taita mafollowers akawanda, zvongorambawo zvichingoendawo zvakadaro mukoma. Saka ndakashandisa zita revamwe sekuru vandisingakwanise kudoma nezita ravo. Kudzamara manje ndava kutofamba mumaprofita ndichipiwa mushonga welaki wekuti vanhu vange vachiuya kwandiri nematambudziko avo. Saka ivo vanhu vaiuya kwandiri nematambudziko avo vaitofungidzira kutoti vari kutotaura nasekuru chakadaro. Saka ndobva ndatovaudza kutoti imimi kuti ndinge ndichikwanisa kukubatsirai muri kufanira kuti munge muchinditumidzira mari, then ndobva ndazokutumidzirai mishonga yacho nebhazi. Saka ndaibva ndazotovapa mamwe mafone numbers ekuZimbabwe andaitoziva kutoti ari registered. Ndaike ndotoshandidzanawo nomwe mufesi wandaiziva kuti ainge akangoita mbavha ndiye aizoenda obva anokolekta mari yacho iyoyo, then tobva tazogoverana mari yacho mukoma. Ndakaita mari zvekuti ndakaona kuti there was no need for me to be in South Africa anymore. Ung'anga hune mari mukoma, because munhu anouya neproblem yake achitokuudza kutoti maybe anenge atorikana ne4,000 or more than yaanenge ari willing kuti ange achikupa same time. So ndakaita mari within 1 month, ndakabata mari yainge ichitosvika kuma 60 something thousand. Ndokubva ndazodzoka zvangu kuZim, tikabva tatotsvaka kabase kedu. Saka ndichiti kutsvaka kabase, I just started renting out a house muHarare. Saka ndinotoita kana ari mavideo call nemamwe macustomers acho, vanhu vachitondipa mari. Kutaura kudai so mukoma, ndatova nemotikari dzakati one day nekuda kwemari idzodzidzi dzandakaita mushure mekunge ndanyepera vanhu kuti ndiri mbavha. Zvino muchinda uyu wandinoshandidzana naye, iye ava kuti kotadii taenda kuMozambique. Ari kuti kuMozambique uko kune umwe munhu uyo waakataura naye, hanzi chinongodiwa imari yedu chete, then tobva tawana simba. But inini manje mukoma Nashi kuti ndike ndichiendako kuMozambique, handisi kuda kuti ndiende kuMozambique, because izvi zvokuzotanga kuromba nekuita sei ndo zvandanga ndisiri kuda kuzoita izvozvo. Ndanga ndichingozviudza kuti kana ndikakwanisa kuti ndikangoita mari, then ndobva ndazosiyana nazvo, because pane imwe stand zvekare yandanga ndichida kunzvimbo kwacho ikoko mukoma kunotoita kuti unge uchizototanga kana supermarket. Saka ndaida kuzovakisa shop, ndobva ndatsvaka vanhu vekuti vanenge vachizorenta pashop yangu iyoyo. But friend yangu iri kunditi since tagara tiine macustomers, tadii tangoenda kuMozambique, then tobva tanopiwa zvinhu zvekushandisa, tototanga kutobatsira vanhu, kurombesa vanhu or anything that will come our way. Saka ndikudawo advice kubva kumhuri yeZimbabwe. Ndinozviziva kuti ndiri mbavha, but mukoma Nashi ini ndazofunga kuti zviri nani kuti muhumbavha hwangu ihwohwo ndinge ndichizokwanisa kubetserawo vamwe veruzhinji. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi mubvunzo wangu unoti iwo, kana vanasekuru vaine simba, why is it vasingakwanisi kuroya?
kana kugadzira vacho avo vakaita sesu vekuti tinoshandisa mazita avo tichibira vanhu mari. Hanzi chavanongogona ndechekuti kana vakawana mafone numbers ako vanokutukirira pafoni. Let us talk about that in the comment section. Zvakangoma hazvo vedwe. Hanzi ndafunga hangu kusiyana nazvo zvehumbavha izvi ndobva ndatanga kubatsira vanhu. Saka is it a good idea naivedare ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Mukoma, ndakaroorwa but I cannot get over my ex-boyfriend from high school. I think kuti akandigadzira mushure mekunge anditi nditumidzirewo picture rako. Saka ndakamutumidzira picture rangu last month mushure mekunge tatanga kutaura tose paFacebook, but aitondiudzawo kutoti ini ndakazorora ndatova nevana vangu 2 ko iwewe ndichitomudzawo kutoti inino ndine vana vangu 3. I love my husband, life is good. Akabva angonditi nditumidzirewo kapicture rako. Saka akatoita zvezvokundimanikidza kuti picture ndobva ndamutumidzira picture. Mukoma nashi after about an hour ndakangonzwa ndichibatwa nehope. Ndainge ndakatorara pacouch ndichitoona rimwe movie remanigerian. I could not focus on that movie anymore. Ndopa ndakabva ndati let me try to sleep. Mukoma, ndakangoti ndava kuda kunobatwa nehope ndakabva ndatomuona achitopinda muliving room yangu. Saka ndakangoti zvimwe kuda ihope ndokubva ndatovhunduka paya ndokubva ndazorara zvekare. Ndichizomuka mukoma ndopa ndakatanga kunzwa hana yangu ichirova ndichimufunga. The moment yandakangonotaura naye kuFacebook akabva anditi iwe ndoda kumbotaura newe. Ndokubva tatanga kutaura paWhatsApp. Inini ndini nyakutomuudza kuti I miss you. I don't know kuti tingazvifambisa sei. Saka like zvaizvezvi we are dating, but we are dating pafoni nekuda kwekuti iye ari kuNamibia, inini ndiri kunoku kuSouth Africa mukoma, but tiri kungogara tichingorongawo zvimwe zvimaplans zvezvekuti tofanira kuti tinge tichitosangana tichazoita sei and sei zvototi paChristmas ipapapa I am thinking kuti zviri nani kuti baba boy vange vachienda kumusha vari vega. Handisati hangu ndava nechikonzero chekuti ndinokwanisa kuvaudza kuti ndikwanise kuti ndinge ndichienda kumusha kuChristmas, but imimi endai because ndikuda kuti ndinge ndichizosara ndichionana nechikomba changu ichi, because akanditi December we have to see each other. Naivedare zvinhu izvi zvandiri kuita hazvisi demonic here, haisi mweya yetsvina here iyi mukoma. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we pakaipa awa ndo anonzi madhimoni naisisi. Handi muri kuona kuti zvinhu zvamuri kutoita mega muri kutoona kutoti zvine madhimoni mukati, asi ngatizamei kuti tinge tichitaura navo sisi ava mucomment section.